happy Sabbath day, preparation day it is. You and I have been blessed after such a tiresome week with sad news all around, with turmoil all around, and yet the Lord has afforded you and me another chance to sit at His feet. This is what you can expect this Sabbath, the 17th of July. Here is our program lineup. Stay blessed. We kick off our Sabbath with Pastor Mhepo with a profound message entitled, Peace Be Still for a Time Such as This. At 9 a.m., we have Elder Machando with dziri. The young people and the young at heart, trust Him to tell it like it is. You don't want to miss it. At 10 a.m., we have Family Matters, where we speak about everything that affects us as families and how we can better make our relationships. And this week, we're talking about forgiveness. What is it that you need to forgive your fellow man to have a lovely family life? At 10:50, they gave another dikivauye kwandiri. Let the little children come, for theirs is the kingdom of heaven. Trust Pastor Irvine to bring a profound, engaging, interesting program for the little ones as we want them to grow into the knowledge and Christ of God. At 11, be ready for it. The Team Zunde brings it all in with a power-packed message that takes you from one level to the other with their sermon entitled Pamera Sora. Chichamera mugadeni yako. Sora iro ririmo, Jesu vanoda kuribvisa uve munhu akatendeka. We pick it up with a punch at 1400 hours, 2 p.m. Uyaimese maseredzera as we begin the journey of life with Dr. Pastor Mbiriri when he's talking about experience of absentee fathers. Ndiani ararama upenyu asina baba vanomurairidza nekumuratidza nzira. Let's hear what Pastor Mbiriri has to share on the program Journey of Life at 2 p.m. At 3 p.m. zvinoyera zvakafumuka zvisingataurike pajekerere. Tinoda kuziva kuti muchiKristu tinofunga kuti kudii pamusoro pazvo. Come and listen to what Pastor Kachairo and team have to say and be engaged at 1500 hours. And what a day it has been at 1600 hours. We wrap it up with a power-filled health message on health matters at 1600 hours with Dr. Aleisa Kambiriri, a healthy mind, a healthy body, a healthy soul for the working of the Holy Spirit for the wholesome being and the glory of the soon-coming Savior. Here at Blufffield Platform, what we seek is to give you a timeless word for a time such as this. Stay blessed. He's still God in the valley, God on the mountain. I'm mighty way, jeans we lay on ya. See how we Ewe skuli ya Sabato, upanzuri sana. Moyo wangu wanivuta, nije kwako leo. Sabato nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta, nije kwako leo. Moyo wangu mpotovu, hapa una raha. Ndipo nimwonapo Yesu, nije kwako leo. Sabato si nzuri, Sabato ni nzuri.
stands for go. Amber, wait. And red, stop. Wow, what are we talking about? It's a traffic light. Yes, a traffic light gives us signs and signals. Hello, boys and girls. Welcome to Fundamental Belief series. And we are on Fundamental Belief number 19. And we are talking about the law of God. For it is the sign and the signals that God has given us to know what ought to be done, where to go, where to wait, where to stop. It is the law of God. And I hope you are getting excited as we continue to learn about things that keep us near the foot of the cross, where love and mercy have met each other. And it helps us develop our grace and our loving kindness to our Lord and Savior, Jesus Christ. Today we are on the law of God. Did you know that the law of God is perfect? Wow. It is so perfect that it makes us who we are. And God has given us his laws that we might be able to live with one another and to also live with him. Oh, by the way, we normally use the word commandment to look at the laws that God has given. But we also have the specific 10 commandments which were given to Moses at Mount Sinai. Wow. Let's quickly look at those 10 for our lesson today. But remember, we are talking about the law in its entirety. When laws are given, I know at school you've got rules and regulations. Some call them laws. These are to govern you and to help you enjoy your life at school. So when God created us, he has given us signs and he has given us signals through the law, which will help us to navigate ourselves in the life that we have. But let me just focus on the 10 commandments today as we continue to learn about the law of God, because I think all these other laws and statutes and whatever name you call them, they fall within the, God gave us the law because he loves us. Remember, he says in the book of John, if you love me, keep my commandments. By the way, when we look at the 10 commandments, which I think are a representation of God. Not think, but yes, they're a representation of God. The first 4 commandments, they talk about our relationship to our Lord and Savior, Jesus Christ. And the last 6, they give us on a man-to-man or our personal relations with each other. So if we want to enjoy life, we must look at the signal and the signs that God has given us through his law. Remember, the law is perfect. The law is there to just make us see what God requires of us. And the law determines our obedience and our love and our trust for him. Remember, to obey is better than to sacrifice. We can only obey when God has given us his laws, when God has given us what we ought to do. A house without rules, laws, and regulations becomes, a place of, I don't even know what to call it. But even in a jail, people have rules and regulations because the laws are there to guide us to have a good relationship with those that have determined the course for us. So God has given us the law that we might be able to live according to his dictates, that we must show him. Oh, by the way, did you know we reciprocate our love to God by keeping his law? Because the laws are meant to make us a joyous and a happy people. I love the law, and I think you also love the law. Imagine if we're living in a land without laws and people do anything and everything as they want to do it, then there would be chaos. But because the law is there, it will govern us, it will direct us, it will help us to live the life according to our Creator and how he intends upon us. And obedience can only be measured once there is the law. So I hope you will enjoy to love the Lord by keeping his statutes, his laws, that we might be able to enjoy the life that we have. If you read in the book of Psalms 119, you realize that the Lord has given us the law as a lamp unto our feet and a light in the path that we walk. So if you want to have a good journey, if you want a good life, you must carry the law, for it is perfect. And the law of God will give happiness and joy in our lives. Actually, it is only the only way that we show how much we love God, by being obedient unto him. When we disobey God, then we are living a life that God did not intend for us. But we can only do so when we have kept the law of God, when we have loved God through his law that he has given unto us. I charge you, my beloved friends, that let's keep the law of God. If you keep the law of God, you will enjoy your loving relationship with our Lord and Savior, Jesus Christ. Our eyes are closed, our heads are bowed. Shall we pray? Our Father, who art in heaven, thank you for you have given us the law.
you have given it to us to be able to live one with another and to have a relationship with you, that you will help us grow in grace to be more like you. Bless us even as we continue to learn more about you. Thank you once again for this beautiful lesson. In Jesus' name we do pray. Amen and amen. Thank you, boys, for joining us. And today we were talking about the law of God. If you love the Lord, keep his commandments, and his commandment is perfect, and God loves us so much. And the book of Psalms 119 continues to remind us that the law of God is a lamp unto our feet and a light unto our path, and it will keep us from sin. God bless. When he cometh to make up his jewels, all his jewels, precious jewels, his love and his own. Like the stars of the morning, his bright crown adorning, they shall shine in their beauty, bright gems for his throne. He will gather the gems for his kingdom, all the pure ones, all the bright ones, his love and his own. Like the stars of the morning, his bright crown adorning, they shall shine in their beauty, bright gems for his throne. Little children who love their Redeemer are the jewels, precious jewels, his love and his own. Like the stars of the morning, his bright crown adorning, they shall shine in their beauty, bright gems for his own. Kufungane kunakavenyika, iyo ndichasvika pawira. Netsitsi ndichamira namuponesi, ndichawa nenyerezi here, ndichawa nenyerezi here, chiremba mumanheru zuva rawira, nomukanda poneswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here, musimba ratenzi ndoda kunamata, ndiwe semuwani wemweya, nyeredzi yekupenya ingawe yangu, pamusi unotyisa kwazvo, ndichawa nenyerezi here, chiremba mumanheru zuva rawira, nomukanda poneswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here, ndichafara ususu wa Jesu, nomuparo kudzo nari
rene na rene Sitandi fazamu Moshawe ndarama Kutindi kawana nyerezi Chiremba Nichawa nyerezi Chiremba Mumane Rusuwa Rawira Nomukanda pone Swatowe kumusha Nichawa nyerezi Nichafara kuona usu wa Jesu Ndamubaro kutona rene Sijani fatamu Moshawe ndarama Kutindi kawana nyerezi Chiremba Nichawa nyerezi Chiremba Mumane Rusuwa Rawira Nomukanda pone Swatowe kumusha Ichawa lenyerezi Ichawa lenyerezi Chiremba Mumane Rusuwa Rawira Nomukanda pone Swatowe kumusha Ichawa nenyerezi Kumekupenya mukomo Nekupenya munyanza Nemaranzi anogara Munjimbo Zakanaka Mukati memoyo wangu Mazatwa mekujeka Apopa na muponesi Anoje kesa kwese Okupenya kwa kanaka Kupenye ramu moyo Jesu anobise namo Anope namu moyo Dosia kusua kwangu Segua zote kare Ndifuki zene kutenda Undipe nikutenda Kumusha wembiri huyo Makandi katirira Moyo wangu notenda Emwea unovuma Okupenya kwa kanaka Kupenye ramu moyo Jesu anobise namo Anopenya moyo Mwane simanditenga Dawawe nyunarini Gayipute mwenyeyeze Iputire yetenzi Kumusha wembiri uyo Makandi katirira Moyo wangu notenda Nemwea unovuma Okupenya kwa kanaka Kupenye ramu moyo Jesu anobise namo Anopenya moyo Okupenya kwa kanaka Kupenye ramu moyo Jesu anobise namo Anopenya
moyo. Uzerene kunetswa hana nzvimbo ya Jesu wabatwa nemirau hana nzvimbo ya Jesu o amire pamsiwo o guguza guguza munzwe o yengerera hana nzvimbo ya Jesu unopambadza nguwa hana basa ra Jesu usapambadza simba hana basa ra Jesu hauedzi kukunda kana kuwana mweya daidza warasika hana basa ra Jesu unotsvaka upfumi hana nguva ya Jesu usingabati basa hana nguva ya Jesu rufaro neupfumi ndizvo zviro unoda kuedza kuzvifadza hana nguva ya Jesu watakura zvenando hana mchero wa Jesu hauna vamisumbu hana mchero wa Jesu hauna kana chiro kuripa basa rako hauwa ni rufaro kumbana na Jesu hauna kana chiro kuripa basa rako hauwa ni rufaro kumbana na Jesu. Ngowangaba zulamba kakasi peshe yakwa manaba batutu ngo Jesu betumisa behlanziwe liwundlu bengena phaka te Jerusalem mencha behlanziwe ligazi lewundlu bengena phaka te Jerusalem mencha behlanziwe liwundlu yibo labo ebusheni babo bahlakani babakhethu Jesu benelanga yelabo behlanziwe liwundlu
bengena phakathi Jerusalem entsha behlanziwe ligazi lebundlu bengena phakathi Jerusalem entsha behlanziwe libundlu yibo abathwala laba bazuza ukuphumla kuJesu begcwele ukuthula behlanziwe libundlu bengena phakathi Jerusalem entsha behlanziwe ligazi lebundlu bengena phakathi Jerusalem entsha behlanziwe libundlu yibo abaphathekayo kabi bema emlilweni obuhlungu uJesu tinyukari behlanziwe libundlu yibo labo bengena phakathi Jerusalem entsha yibo labo behlanziwe ligazi lebundlu bengena phakathi Jerusalem entsha behlanziwe libundlu baphephelo kwinolukhanyayo sekudlule ukufa nenhlungu bathaba njalo njalo behlanziwe libundlu yibo labo bengena phakathi Jerusalem entsha yibo labo behlanziwe ligazi lebundlu bengena phakathi Jerusalem entsha behlanziwe libundlu behlanziwe libundlu Nalo libundlu behlanziwe libundlu Jerusalem behlanziwe libundlu. Bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain I can or cannot see. Bigger than all my questions, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. Bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain I can or cannot see. Bigger than all my questions, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. Bigger than all the shadows of fears and beliefs. God is bigger than any mountain I can or cannot see. Bigger than all the giants, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. Bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain I can or cannot see. Bigger than all my questions, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. What a friend we have in Jesus, everything to God and pray. What a privilege to carry everything to God and pray. Bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. Bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain
I cannot seem. Bigger than all my questions, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I cannot seem. God is bigger than any mountain that I cannot seem. God is bigger than any mountain that I cannot seem. God is bigger than any mountain that I cannot see. Munyika isingaperi mune kutajene auzo mofuri hakuna usiku mwari achapukuta masoti awomese hakuna kuchanerufu hakuna usiku mazamba yanokosha mune kutajene ziange zendarama hakuna usiku Maria chapukuta masoti amobese hakuna kuchanerufu hakuna usiku mazamba rafigwi mune kutajene nerwizi runopenya hakuna usiku Maria chapukuta masoti amobese hakuna kuchanerufu hakuna usiku subaharizophenyi mumusha muchene nyeye ndiyo yokuphenya hakuna usiku Maria chapukuta masoti amobese hakuna kuchanerufu hakuna usiku Maria chapukuta masoti amobese hakuna kuchanerufu hakuna usiku Maria chapukuta masoti amobese hakuna kuchanerufu hakuna usiku hakuna kuchanerufu hakuna usiku hakuna kuchanerufu hakuna usiku hakuna kuchanerufu hakuna usiku Tenzi kuri kuvuvuta mananda atokwira nedengare sera toshiba hatina pekuanda motire kahere tife musarare tofa nguva yese yazara nengozi nenyanza yavaguva mananda anonditeerera nyarara kana
kushatirwa kwenyanza mashavi kana vanhu kana chinyi mvura inganyudzi ngarava muna tenzi wenyanza nepasi zvese zvichanditeerera nyarararara zvese zvichanditeerera nyararari tenzi nemweya unorwadza ndokotama kunemi moyo wangu unotambura mukamundiponese omananda echitema oda kundinyudza ndakufa tenzi wangu kasikandiponese mananda anonditeerera nyara kana kushatirwa kwenyanza mashavi kana vanhu kana chinyi mvura inganyudzi ngarava muna tenzi wenyanza nepasi zvese zvichanditeerera nyarararara zvese zvichanditeerera nyararani tenzi kutya kwazopera zvese zvazozorora nenyanza yazoteramira denga razova pedyo timiranye mununuri musandisiyeka ndichasvika kumahombekombe ndizorore ikoko mananda anonditeerera nyarara kana kushatirwa kwenyanza mashavi kana vanhu kana chinyi mvura inganyudzi ngarava muna tenzi wenyanza nepasi zvese zvichanditeerera nyarararara zvese zvichanditeerera nyararani Jesu wangu mudiwa ndinouya kunemi mananda andibata chiripo cha mpupuri tiwike muponesida dakara kwanyarara unonditungamira kumbusha wekudenga timwichidziwiriro akuchina zvechimwe usandisiyendega tenzi mundibatsire ndosimbira kunemwi rubatsiro zverwangu undifukidze ininge mapapiro enyu Dimbi Kristu ndinoda zvese zvomunondipa simudza waputika rapandiwa norara zita renyu royera ini ndega ndashata ndazara ngezvitema mwazara ndindemutsa kundemutsa
usaenireka uzondirapa moyo wangu mukati zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe richiwerera kuzondipa upenyu zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe richiwerera kuzondipa upenyu rirambe richiwerera kuzondipa upenyu rirambe richiwerera kuzondipa upenyu rirambe richiwerera kuzondipa upenyu. Tinokuchingamidzai mose kurusando rwedu semazuva ose mukudzidza shoko raMwari kuti vanhu vaMwari vakomborerwe takamirira kuuya kwaJesu kwechipiri. Pasevhisi ino toda kuti tidzidze kubva kubhuku raMark chapter 4. Mark chapter 4 verse number 35. Pane nyaya inondikomborera, nyaya yandinovimba kuti muchakomborerwa nayo panguva ino tiri kudzidza shoko raMwari. Musoro wenyaya unoti iwo mhepo dzacho dziri kufamba sei. Mhepo dzacho dziri kumbofamba sei ndiwo musoro wenyaya. Toda kuti tiverenge kubva bhuku raMark chapter 4 verse number 35. Musoro wenyaya unoti Jesu unonyaradza dutu remhepo. Zvino nezuva iro ava madekwana wakati kwavari ngatiyambukei mhiri. Vakasiya vanhu vazhinji vakaenda naye mugwa. Vakangodaro mamwe magwa akanga aiva naye. Zvino dutu guru remhepo rakamuka, mafungu emvura akarova gungwa rikanga roda kuzara. Asi iye wakanga ari mushure megwa avete pamutsago. Vakamumutsa vachiti kwaari, mudzidzisi, hamuna hanya kunyange tikafa here? Akamuka akarayira mhepo akati kugungwa, nyarara udzikame. Mhepo ikanyarara, kudzikama kukuru kukavapo. Zvino akati kwavari, munotyireiko kudaro? Hamuna kutenda here? Vakatya nokutya kukuru. Vakataurirana vachiti, ndianiko uyu? Nokuti mhepo yanyarara uye negungwa zvinomuteerera. Dai Mwari angakomborera kuverenga kweshoko rake. Inyaya yakajairika kana tiri kudzidza shoko. Inyaya yakajairika kuvadzidzi vezvidzidzo zveshoko raMwari. Inyaya yakajairika kuvatendi vechiKristu. Inyaya yakajairika zvikuru sei even kuvana vezvikoro vanodzidza religious studies. Inyaya yakajairika kune vanoverenga Bhaibheri. Ndoda kuti tizive panguva ino kuti zvese zvinobuda mukati meshoko raMwari hapana zvinofanira kutorwa zinyekenyeke. Hapana chinofanira kunzi chakajairika. Nemungari yokuti kana Jesu aripo, kureva kuti shoko raMwari raitoereswa. Jesu haagoni kuva paprogramu inonzi haina basa. Kuti mucherechedze Bhaibheri, shoko raMwari rinoti ava madekwani vakapinda mugwa, vakafamba nepamusoro pemvura vari mugwa. Vakuenda, Jesu akarara pamutsago. Rimwe Bhaibheri, rimwe zvinyorwa zveshoko raMwari zvinotizvo akanga akarara pasi pechikepe. Vadzidzi vari kutyaira chikepe. Vana Peter, vana Andrew, vana Matthew vakanga varipo vachityaira chikepe. Vari kutyaira chikepe kudai. Bhaibheri rinobudisa pachena. Zvino dutu guru remhepo rakamuka panyanza. Nyanza ikashumba kuzara. Regai ndikutaurirei vanoziva nyanza. Bhaibheri kana rati dutu guru rakamuka,
munonzwisisa hasha nemafungu neukasha neman'anga anobuda pachiso chenyanza. Ukaona vatyairi vechikepe vakanga vakajaira kufamba pamusoro pechikepe vachiziva mhando dzose dzemhepo, vakatanga kuridza mhere. Vanapita vashasha dzekuraura hove, shasha dzekutyaira pamusoro penyanza. Ukaona vakuchema vachiti, Ishe, makararireiko? Tavakufa. Zvebi rufu rwakanga rwakunhuhwa. Vakomana vakanga vakutoraira nhaka vachiti, hatifungi kana tikabuda mhiri kwenyanza, hatifungi kana tikadzoka mhiri kwenyanza. Chandinoda kuti muzive vanhu vaMwari, kunyange tiina Jesu, mananda emhepo anogona kubuda mukati meupenyu hwedu. Jesu ainai, Jesu akatorara pamutsago, mhepo haina kuzengurira kuataka chikepe nekuti muponesi aripo. Ndoda kuti muzive vanhu vaMwari, even we are the disciples of Jesus, even tikava vadzidzi vaJesu, mananda emhepo anotiteverera. Kunyange tikava vafundisi, kunyange mukava maprayer warriors, kunyange tikava vaimbi, kunyange tikava mabishop, kunyange tikazikanwa kunzi tiri vana men of God, hazvigoni kuti tirarame upenyu hwakati tsurumete. Teresai vanhu vaMwari, ndakuti muzive panguva ino kuti even vanhu vaMwari vanosangana munguva dzekutambudzika, even vari vatendi. Rangarirai Lazarus, yakanga iri shamwari yaJesu yaidikanwa, but naiye akafa. Kunyange shamwari dzaJesu dzinofa, kunyange shamwari dzaJesu dzinosangana nemananda emhepo, kunyange shamwari dzaJesu dzinofirwa nevadiwa, kunyange shamwari dzaJesu dzinoita maheartbreaks, kunyange shamwari dzaJesu dzinogona kutodivorsa mumarriages, kunyange shamwari dzaJesu dzinogona kuita nherera, kunyange shamwari dzaJesu dzinogona kusangana nemhepo dzokuita shirikadzi, kunyange shamwari dzaJesu dzinogona kudhiraivha motikari dzikarovera mahedon. Ndoda kuzivisai vanhu vaMwari, kunyange zvakadaro tina muponesi pasi pechikepe, tina muponesi pasi pechikepe. Chaunofanira kuziva munhu waMwari ndechekuti kana mananda auya, unorangarira here muponesi? Ndakuti muzive chinhu ichi, vakomana vakati vatraya kutyaira chikepe vachifunga kuti vangayambuka mhiri, vakanganwa kuti vana muponesi. Chaunofanira kuziva mukati merwendo rweupenyu, rwendo rwechikristu, hatigoni kutyaira chikepe tina muponesi tikaramba takanyarara. Mananda hatingakwanisi nekuti aripo akasika mananda, akasika mananda, akasika mafungu, akasika mhepo. Ndiyezve akasika munhu ari kutyaira chikepe, ndiyezve akasika nyanza. Saka ziva muridzi wezviro, ziva muridzi wezviro. Vanhu vazhinji takatora upenyu tikahwisa mupoketi, tikafunga kuti tisu vana maziva zvose, tokanganwa kuti kudenga kuna Mwari. Vamwe vakati vakomborerwa vaguta nyemba, vakakanganwa muponesi akavasimudza kusvika pavakasvika. Vamwe vakati vaenda mhiri kwenyanza, vakakanganwa Mwari akavaponesa. Asi regai ndikuudzei, mananda kana akauya muupenyu, zviri nane kurangarira muponesi. Rangarira muponesi wako. Teresai vanhu vaMwari, vakomana vachema, mukomana akarara. Ini ndine mubvunzo ini, ko mananda aya aita sekuti ari kungoafekta kana kuti ari kubata-bata vakomana vaityaira chikepe, yeti Jesu anotaridza kuti he was at peace, haana kumbobvera anzwa impact yemananda. Sei asina kunzwa impact yemananda? Ponesi akarara pasi pechikepe. Teresai vanhu vaMwari, ndakuti muzive chinhu ichi. Vakomana vakati vachifamba vakarangarira kuti tina muponesi, vakarangarira kuti tina muponesi. Ende zivai kuti bhaibheri pakutanga richinyora ratire pavhesi namba 35, ava madekwana apa paita mananda, upenyu hwako hwasvika pamadekwani, zuva raakudoka mukati meupenyu, wosanganazve nemafungu emhepo, wosangana nedutu remhepo.
punishment plus good move, kwadoka plus mafungu emhepo asina kujairika. Ukaona vanhu voshedza achitsvaka muponesi, asi ivo dziridzo nyanzvi dzekutyaira chikepe pabiravira renyanza, kureva kuti varume vapererwa. Apa kwadoka hakuchina rubatsiro, chero vakadeedzera uko neuko hakuchina rubatsiro, kwadoka. Asi apa pauya mananda mukati meupenyu hwako, kwadoka kwauya mananda. Vechishona vanoti mbudzi yemurombo haitizi bere. Ndiyeda kutoona kuti imbwa rudziko iyi yobva yanzi mbandi nebere, asi mbudzi dzakawanda dzevafumi ndo dzinotoona kuti rebere dzotiza, asi yemurombo hwane iyoyo ndiyo isingatizi bere. Apa kwadoka munhu waMwari, kwadoka manandazve mafungu panyanza ava kuataka. Toita sei? Tiri kutsva kwese sefodya, uku inotsva uku yakarumwa. Ndo patasvika mukati meupenyu tichaita sei kana tasvika pakadai? Apa kwadoka. Apa tasangana nefungu remananda. Vana vari kurwara, asi vana havarwara. Baba vakatiza vakarovera muJoburg, baba vakatiza vakarovera muMozambique. Kwadoka wasangana nemananda. Kwadoka wasangana nemananda. Maiyo muri kuzaka, kwadoka masangana nemananda. Baba muri kukaroi, kwadoka masangana nemananda. Mukoma muri kumoza, kwadoka masangana nemananda. Mai muri kublawayo, kwadoka masangana nemananda. Chinokosha munhu waMwari, kana wasvika panguva yakadai, pabiravira reupenyu rekuti ramangwana rako hauchazive kuti zvichazovei, pavakudiwa kuti unoziva here wekudeedza. Panguva yakadai uri pachomanikidza, apa kwadoka nyika yose yakanyarara, iwe nemafungu ndimi muri kunetsana. Pavakudiwa kuziva wekudeedza. Panguva dzakadai ukasanyatso kuverenga nhano dzechikristu chako, vamwe vanoedzegwa vari pan'anga. Ukasaverenga nhano dzechitendero chako, vamwe vanoedzegwa vari pavaprofita venhema. Kwadoka apa pane mafungu. Kwadoka munhu waMwari, hauna wokuvhunza. Shamwari dzakutiza mananda eupenyu. Muponesi asi akarara. Ponesi akarara. Ndoda kuti ndifarire vakomana vadzidzi vaJesu. Chekutanga vakarecognize kuti watinaye is not an ordinary man. Watinaye is none other than but Jesus, the Son of God, the Almighty. Akatanga kurayira kuti ndichava wandichava ku Old Testament. Vana Peter vevapo, asi vana Matthew havana kuti Peter ka ndiwo mukuru, ndiwo unoziva. The sons of Zebedee vaivapo, asi havana kukonsultwa, asi vese vakatenderana kuti tine murume ari extraordinary, asina kujairika. Let's try our master. Vakomana vakadeedza, naishe makarara seiko tichifa. Murimvere vanhu vaMwari, kuudza muridzi weupenyu kuti makarara seiko tichifa. Kuudza muridzi wegungwa kuti gungwa rotiuraya. Kuudza muridzi wemananda kuti mananda mafungu akuda kutiparadza. Kuudza muridzi wemunhu kuti makatisika tava kufa. Chinondifadza, Jesu unotamuka, anoti achimuka hana kuvhunduka. Kwachiverengera kamumukiro kaakaita, ndofunga akatomuka achitozamura kuti kochiko, nokuti dutu remhepo rakanga kunyange vaiva muchikepe chimwe chete. Kusheka kwaita chikepe hakuna kumutsa Jesu. Amene ndiri kunzwika here kunzoko. Mhepo payaishekesa chikepe, vakomana pachaita sechida kutsemuka, chikaenda rimwe side. Vese vaindoti maiwe, vachitochema vari kuko, vanoti maiwe. But pavaishekewa nechikepe chichishomba kudambuka, gungwa richiita serava kuzara, sepavakuita tsunami. Asi muponesi hana kushekewa, haangashekewi nechisikwa. Iyi pfungwa inongobudisa kuti tinonamata Mwari mukuru anoti kana tichishekewa tiri muproblem, iye anenge ari muproblem yenyu achinyemwerera kuti zivaiwo kudeedza.
Wakomana unodedza muponesi. Ponesi makararireiko? Tavakufa. Ponesi makararireiko? Tavakuparara. Jesu anomuka. Anobva ati mananda nyarara. Anonyaradza dutu, anoti dutu nyarara. Anoti gungwa nyarara. Vhesi inotiyo chiripo ripotyo. Mhepo negungwa zvakanyarara. Haizi mhepo chete yakanyarara, but it was a combination yemawaves pamwe chete nenyanza zvabatana ndo zvaisumudza hasha yakapotsa yadambura chikepe. Now kana uchiverenga bhuku raGenesis 1 verse number 1 inotiyo pakutanga Mwari akasika denga nenyika, yozoenda mberi akaparadzanisa nyanza, nzvimbo ine mvura akaiti nyanza, nzvimbo yakaoma akaiti nyika, kutoreva kuti nyanza ndeimwewo nzvimbo yakatosikwa yakazvimiririra, ndo yaakanyaradza iyoyo, nyarara. Akanyaradza mhepo, nyarara. Vhesi inodiyo zvakanyarara chiripo ripotyo. Ipapo mhepo dzakanyarara. Wakomana vakatarisana kuti deva vakomana vamazoona kuti mawanika munhu rudziko amupo vanhu vamwari. Wakomana waifamba naJesu every day wachiona minana nemabasa esimba aaita, but vakanga vaposati vaposhamisika. Nemhaka yei vakanga vasina kuposhamisika? Nokuti maproblems aisolvwa naJesu kune vamwe vanhu akanga asingaafekti ivo, saka vaishamisika. Vanhu vaiporeswa nevanhu vaiporemeserwa hama dzavo, asi zvakazoti zvavaafekta ivo ndopo vakati Mwari ngaakudzwe, munhu rudziko. Zvimwe zvacho zvotoda kuti uafektwe, kuti unzwisise simba raMwari. Kwazviona zvichiitika kwevamwe haungazvinzwisisi, hamuna kundidzoda Mwari. Zvimwe zvacho zvinototsvaka kuti uite nherera kuti unzwisise simba raMwari. Zvimwe zvacho zvinototsvaka kuti uite svimborume kuti unzwisise simba raMwari. Zvimwe zvacho zvinototsvaka kuti imba ife kuti ugonzwisise, kuti imba itsve nemoto ugonzwisisa simba raMwari. Vana Peter vaifamba naJesu, but hapana kana zuva rimwe chete randinorangarira ravakashamisika vachiti uyu munhu rudziko. Unenge uchifamba nemudzimai wako nemhuri, uchifamba wotozoshamisika, vana voti uyu munhu rudziko, ivachiziva kuti baba vedu. Seiko vachishamisika? Waita chinhu chinovaafekta ivo asi chichivakomborera nekuvasimudzira. Wobva wakutarisisa kuti uyu munhu rudziko aifamba naJesu. Tereresai vanhu vaMwari, mhepo yakasimuka pagungwa hatina kupuwa rekodhi yekwayakabva. Hamuriperi vanhu vaMwari. Imhepo yakangosimuka yakananga chikepe chevakomana, ende hatina kubudisirwa pachena neshoko raMwari kuti zvaiva zvikepe zvingani zvaiva panyanza zvakaafektwa nemhepo. Ende Bhaibheri harina rekodhi yezvimwe zvikepe zvakatsumba kudambuka, uyezve mananda aya akanyaradzwa pagungwa, akanyaradzwa echikepe chanapita here, kana zvimwe zvikepewo zvakanyarara. Zvimwe zvikepe zvakanyarara. Bhaibheri rakapanyarara ipapo. Asi chandinonzwisisa, mhepo iyi inogona kunge yakatoafekta mamwe mazi houseboats akanga ari kumhenderekedzo nepakati penyanza, wachitodawo kuda kufa, asi vakashamisika. Mhepo yanyarara, asi vasingazive wainyaradza. Simba raMwari, kana Mwari akataura, zvinoafekta nyika yose. Mwari akadeclare drought, rinoafekta nyika yose. Koga kana ataura kuti Lazaro muka, ndopanomuka Lazaro chete. Pati akati mananda nyarara, gungwa rese rinonyarara. Dai Jesu asina kutaura kuti Lazarus muka, akangoti muka, nana sinyoro vakafa vaimuka neroro zuva, nana zviruvi, nana magwenya, nana majenjenje, nana madhuve, nana save vaidai vakamuka nezuva iroro. But Jesus said to be very specific, akati vamwe vose nyararai, anofanira kumuka ndiLazarus. Kana mkuru ataura, ndiani angapikisa? Kana mkuru ataura, ndiani angapikisa? Vamwe vakanga gungwa rese rakanyarara,
kureva kuti vamwe vakanga vachichemawo nekavo kachikepe kemanga-manga vaiva kuda kufa. Mananda paakanyarara, mafungu paakanyarara, impact yeizwi raJesu rakanyaradza nyanza yose. Muri peri vana vaMwari, impact yechitendero chanaPita chakanyaradza gungwa rese. Impact yechitendero chako mudikani mudzinza rekwenyu inogona kunyaradza mhepo iri kuafekta dzinza rose. Ndiri kuti mudikani uri form 4, impact yekuziva Jesu inogona kukomborera dzinza rose. Ndiri kuti hama yangu uri kuHarare, impact yekubvisa chegumi inogona kukomborera dzinza rose. Ndiri kuti hei hama yangu uri Nherera, impact yekuchitendero chako inogona kuti dzinza rose risimudzirwe, nhamo dzese, mwechina yese inyarare mukati medzinza. Nekuda kwaPeter, James naAndrew vari mukati mechikepe, vanhu vagorarama vachishaya kuti tiri kufefeterwa nemhepo yakanaka kudai sei. It is because munamato evatsvene vanotenda kuna Jesu. Jesu ava ari kukomborera nyika yose. That's why munyori achiti kuna Habhakuku, vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakazvininipisa, vakanamata, vakasiya zvakaipa. Not everyone. Habhakuku haasi kutaura kuPovho, ari kutaura kuvanhu vaMwari vanodanwa nezita raMwari. Ivo vakazvininipisa, vakanamata, vakasiya zvakaipa. Hanzi nyika yavo yose ndichaipodza, ndichairapa. Ko nyika ndiyo ine varoyi, nyika ndiyo ine vavengi, nyika ndiyo ine mbavha. Mbavha dzinongozoona zvinhu zvakufamba zvakanaka munyika, voshaya kuti zvaita sei. Vanhu vaMwari vanamata, Mwari ndobva arapa nyika yose. Nevaroyivo vakutodya vachiguta, nesimbe dzakudya chiguta, nekuti somewhere somehow kune vanhu vaMwari vari kunamata. Vanhu vaMwari vari kunamata. Vanhu vakangoona zvikepe, mhepo yanyarara panyanza, vakashaya kuti zvaitika sei. Yeti kune vakomana vane chitendero chakasimba muna Jesu Kristu. Pfungwa yekupedzisira yandoda kuti tibate munhu waMwari, ipfungwa yekuti mhepo payakauya panyanza, Bhaibheri harisi kutipa record yesosi remhepo yechakonzeresa, but isesu sevatsvene tinonzwisisa kuti chese chinodisturba chitendero chevatsvene ma-external forces anobva kuna diabolos. Tenderanai neni vanhu vaMwari kuti mhepo yakasimuka pana chapter 4 ya35 yaMark muNew Testament. Mhepo iyi, tenderanai neni, yakanga ichibva kumuvengi, yakanga ichibva kumuvengi, yakanga ichibva kumuvengi. Vakomana vakazama kuita zvose, probably havana kuziva kuti yakanga iri mhepo yemweya, nokuti unyanzvi hwavo hwepanyama hwokutyaira chikepe wakanga watsaya, asi zvakaramba. Vakatozotsvaka muponesi wezvemweya kuti anyaradze mhepo, mhepo yakanga isingadi unyanzvi hwekudzidza kunevhigeta pamusoro penyanza, mhepo yakanga isinei nevanoti isu tiri nyanzvi dzekuraura hove, mhepo yakanga isinei nevanoti tiri makapteni emakore. Mhepo yakanga yabva kune muvengi. Saka vakomana vakazama kutatarisana nemhepo, asi dambudziko ravakaita vakangofunga kuti imhepo iri ordinary. Vakati ticharwisana nayo mhepo iyi kusvika taihwina, until vazonzwisisa kuti kamurovere kwemhepo iyi nekamurovere kairi kuita chikepe inenge mhepo isina kujairika. Yotoda muridzi anonzwisisa the spiritual realm. None other than but Jesus Christ, komana ane simba. Vakazoudza muridzi zvikanzi makanyarara seiko, makararireiko, tichifa naimponesi mungafare here kana tikafa. Jesu akadeedzera peace be still. Munhu waMwari, iwe neni hatina simba rekurwisa diabolos. Hatigoni kuenda school of theology kundodzidza kurwisa diabolos. Chatinogona kundoita kudzidza mavhesi, but kana yekurwisa diabolos
inoda Jesu pamberi. Iwe neni munhu waMwari hatigoni kumuka tichisimudza masimbi kuti tite muscles ekukwanisa kurwisa diabolos. Taita wana wadiki, isu takaberekwa mbereko yezvivi. We are inclined to sin. Propensity yechivi iripo patiri. Hatigoni kurwisa chitema kana tisiri muna Jesu Kristu. Kana tiri muna Jesu akaenda pamberi pedu akati peace be still. Umbavha hunopera, corruption inopera panyika, kuchiva kunopera, upombwe hunopera, kuwirirana nevanhu vasinganamati Mwari kunopera, chitendero chigova chitendero chitsvene. Saka ziva sosi yemhepo. Mhepo iyi yakanga yabva kuna diabolos. Saka neimwe nzira muparidzi panguva ino ari kungoti kune mhepo dzinobva kuna Satani. Ndosaka vachinzwa vanhu vachiti pasimuka mhepo, pasimuka mhepo. Asi dzimwe mhepo ndinoshamisika semuparidzi kuti vanhu vanenge vachida kuba pakambani, then musi uyoyo vakuru vekambani voti nhasi tiri kukusechai, vanhu vobva vati pachabiki pasumuka mhepo. Imhepo rudzii dzasumuka? Mhepo dzinokutadzisa kuita zvakaipa, imhepo dzakaipa here? Mhepo dzinokutadzisa kuita zvakanaka, imhepo rudzii? Saka zira mhando yemhepo. Handizivi muri kundinzwa here vanhu vaMwari kunze uko. Munamato wangu ndokuti shoko iri risvike rakajeka, rireve upenyu mukati meupenyu hwako, rireve rufu kune vasingadi shoko. Teresa munhu waMwari, regai ndikutorei kubhuku raJona. Profita Jona ari muOld Testament. Jona munomuziva, Mwari amutuma kuenda kuNinevhe. Teresa munhu waMwari, komana akati akagara ega ari pamba akati Mwari ada kundijairirei, ini ndiende ndinoparidza ndichisiya madhiri angu. Komana akati ndichatiza pamberi paJehovha. Akapinda muchikepe chaienda Tashishi kutiza pamberi paJehovha. Mwari ngaawongwe. Mwari akamuona zvikandoda kudhila naye, ende uyu handisi kuda kuti afe, asi ndoda kuti azive kuti kana atumwa nevakuru vane ndangariro dzakanaka pamusoro pake. Pane vanhu vanofunga kuti kutumwa naMwari it's a burden. And for your own information, kune vanhu vanozvidza vanhu vaMwari, vanovatorera pasi, vasingazive kuti wakoma nawo, vanofamba neshoko raMwari, wakabata upenyu hwenyika mumaoko ake. Even vazitungamiri vedzinyika dai consulta kuvanhu vaMwari, vaigona kupiwa madirections ekuti Mwari ati nyaya iri kuNinevhe. Komana anosvika paTashishi, anopinda muchikepe chaienda kuTashishi nakuti ucherechedze munhu waMwari. Bhaibheri riri kubudisa pachena kuti akawana chikepe chaienda Tashishi chava kutoenda. Ende ndoda kuti uzive, once wafunga kutiza pamberi paJehovha, Satani anoprovide maresources and the convenience yacho inenge iriko. Haunonoki kuprovidwa nekupiwa service na Satani. Akatosvika achidaidzera, wana ari ega Tashishi, wana ari ega Tashishi asina luggage. Komana akatoti tiri pano, achipinda chikepe chikatanga kuenda. Mwari ndobva andosangana naye paMediterranean Sea pakati penyanza. Bhaibheri notiro Mwari akatuma mhepo inopenga pagungwa. Kuna chapter 4 yaMark tadzidza Satani akatuma mhepo inopenga pagungwa. Ndatiziva mhando yemhepo dziri kunetsa muupenyu hwako. Ziva mhando wakakurira muchechiwe, doro riri kukuramba, ukarima unorutsa, ukarima unorwara. Ziva mhando yemhepo iri kukunetsa muupenyu hwako. Vamwe vakakura vachirimwa havana problem, iwe ukarima unobirwa, ukarima mota inorovera. Ziva mhando yemhepo iri kukunetsa muupenyu hwako. Usaita zvausina kujaira. Uri muKristu kumba kwenyiwe, wakakurira muKristu iwe, une chitendero chaJesu Kristu. Seiko uchiita zvausina kujaira? Ziva mhando iri kukunetsa yemhepo muupenyu. Mwari akatuma mhepo inopenga pagungwa. Pana bhuku raJona, muprofita Jona chapter 1, pabhuku raMark chapter 4 verse number 35. Satani akatuma mhepo, kureva kuti varume vawira vanogona kutuma mhepo. Saka zvaakutsvaka iwe semutendi kuti uzive kuti mhando yemhepo iyi inoda solution yandinopa ine here kana kuti inopiwa naMwari. Kana Mwari atuma mhepo pagungwa,
chikepe chakashumba kudambuka zvakaita chikepe chipana Mark chapter 4 ndo zvakaita chikepe chipana Jona chapter 1. Asi mhepo idzi dzaiva dzakafanana, asi masources emhepo ndo aiva akasiyana nemasolutions emhepo ndo aiva akasiyana. Mhepo yekuna Mark yaida Jesu, mhepo yepana Jona inoda Jona kuti adaire ega aite solution. Mukomana anotiye mukangondikanda mumvura mhepo inonyarara. Ende mukomana aiva akararawo pasi pechikepe, Jesu aiva akarara pasi pechikepe, Jona pasi pechikepe, Jesu pasi pechikepe. Uri kuona here the great deception? Zvikasinzo nanganidza soko raMwari kuti zvabva kuna Mwari ndezvipi. Ukasaita zvekutamba unonamata Satani uchiti ndiMwari, nokuti Jesu apa akararawo muchikepe, Jona akarara muchikepe, ende pese paita mhepo, ende pese paita macomplainants. Vaiva muchikepe pana Jona vakati naiwe muvati, vaiva muchikepe pana Mark vakati naiwe muvati kubvira Jesu. Asi sosi yemhepo, mhepo yapana Jona yakabva kumukuru kuna Mwari yekuti ise munhu waMwari mudirection. Jona audza vanhu solution. Jona anoti varume nditorei mundikande mumvura ipapo gungwa richakunyararirai. Asi kuna Mark Jesu anomuka oti peace be still. Hadzisi mhepo dzose dzichanyaradzwa naMwari, nokuti dzimwe dzacho Mwari ndiye ari kutotuma. Munhu waMwari, ndoda kuti uverenge nhano dzawakafamba mukati meupenyu, uone kuti mhepo dziri kukutevera idzi anofanira kupa solution ndi Jesu here kana kuti ndiwe muridzi wadzo? Wakandoromba wega munhu waMwari, kwanofanira ndozvidzosera nokuziva. Ndatiziva mhando yemhepo, ndati munhu waMwari waitiza wega chikoro, solution unoiziva. Chingotsvaka kama past exam unyore form 4. Ndati munhu waMwari unofanira kuziva zviri kukonzeresa. Musapomera Mwari pamwe pacho uriwe mukonzeri wezvinhu. Mwari ari kukuisa mugwara. Ndati ndikandei mumvura mhepo inyarare. Asi Jesu anomuka oti peace be still, vanhu voshamisika. Mhepo yanyarara. Pakakandiwa Jona mumvura vanhu vakashamisika futi, mhepo yanyarara. Mumba wekwenyu mune mhepo, ari kukonzera mhepo ndiani? Imwe mhepo inoda Jesu, imwe mhepo inoda iwe mudikani. Wakateerera shoko raMwari, ndoda kuti uve nesilent prayer pauri, utevere mafootprints eupenyu hwako, uone pakatangira mhepo. Ndi Satani here kana kuti ndiwo wakakonzeresa? Ikono uri kunenera vanhu mukati meupenyu. Vanhu vanondivenga, vanhu hawandidi, mhepo yakakonzerwa nani? Kana vanhu vachikuvenga, mhepo ari diabolos akakonzeresa. Deedza Jesu muupenyu hwako. Iva nesilent prayer. Udeedze mukomana wepaCalvary ane ropa risina charakatadza, ropa risina charinopomerwa, ropa risina gonorrhea, ropa risina kumboona COVID-19, ropa risina influenza, ropa risina cancer. Komana anoti akadeedzwa zita rake, kingdom yaSatani inosheka. Asi dzimwe mhepo hadzidi kudeedza Jesu mudikani. Hausi kuteerera vabereki, ndosaka zvichikunetsa. Chingofonera vabereki ka, uvati makadini, zvinhu zvakutofamba muupenyu. Just a phone call, vabereki vakafara, zvinhu zvinofamba zvakanaka. Mwari wekudenga akukomborerei, Mwari wekudenga akiitire zvidhafu dhafu, Mwari wekudenga akiitire zvakanaka. Ngatinamatei. Baba wekudenga, ndinouya pamberi pechigaro chenyu panguva ino nekuzvininipisa nekuteuka nemwoyo wakarereka Mwari. Ndiri mutadzi mukuru panyika ino, asi kunamatira vanhu wenyu. Waripo vane mhepo dzinovateverera dzakatumwa nemuvengi. Mhepo idzi dzimwe dzacho dzakatotangwa nevakatofa. Mwari wangu namuponesi, vamwe mhepo idzi dzakatangwa nevasingazive. Vamwe mhepo idzi vakatoudzwa kare kuti hazviperi. Vamwe vakaudzwa kare kuti uchafa iwe usina imba, uchafa uchiroja. Vamwe vakaudzwa kuti uchafa uchikotendereka nenyika. But Mwari noda kudeedza panguva ino, zvaitwa zvaringana, tatenderera nenyika zvaringana. Izwai kuchema kwevanhu wenyu, mananda ngaanyarare, peace be still. Vanhu wenyu kana vorara vape hope dzakanaka, kana vosenza mari dzavanobata ngadziye nezvadzinotenga. Itai kuti mhuri dzavo dzigare dziine peace. Vakadzi varemekedze varume, varume varemekedze vakadzi, vana varespekte vabereki vavo, extended family ave nemufaro,
vari kumabasa nevakuru vemabasa nevashandi nevashandirwi vane nemufaro. Itai kuti zvinhu zvifambe zvakanaka nenyika yedu yeZimbabwe. Ndinoinamatira nezita raJesu. Ruoko rwenyu ngarublese nyika yedu muchitiregerera kutadza kwedu. Zita renyu rinamatwe nekusingaperi. Amen. Pamchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera kuti ndava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa mchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika, panosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa Kristu, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa Kristu, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. It's a very happy Sabbath day, preparation day it is. You and I have been blessed after such a tiresome week with sad news all around, with turmoil all around, and yet the Lord has afforded you and me another chance to sit at His feet. This is what you can expect this Sabbath, the 17th of July. Here is our program lineup. Stay blessed. We kick off our Sabbath with Pastor Makiwa with a profound message entitled Peace Be Still for a Time Such as This. At 9 a.m., we have Elder Machando with Dziri Mugango. The young people and the young at heart, trust him to tell it like it is. You don't want to miss it. At 10 a.m., we have Family Matters, where we speak about everything that affects us as families and how we can better make our relationships. And this week, we're talking about forgiveness. What is it that you need to forgive your fellow man to have a lovely family life? At 10:50, they gave another dikivaoye kwandiri. Let the little children come, for theirs is the kingdom of heaven. Trust Pastor Irvine to bring a profound, engaging, interesting program for the little ones as we want them to grow into the knowledge and Christ of God. At 11, be ready for it.
The Tim Zunde brings it all in with a power-packed message that takes you from one level to the other with their sermon entitled Pamera Sora. Chichamera mugadeni yako. Sora iro ririmo, Jesu vanoda kuribvisa uve munhu akatendeka. We pick it up with a punch at 1400 hours, 2 p.m. Uyai mese maseredzera as we begin the journey of life with Dr. Pastor Mbiriri when he's talking about experience of absentee fathers. Ndiani ararama upenyu asina baba vanomurairidza nekumuratidza nzira. Let's hear what Pastor Mbiriri has to share on the program Journey of Life at 2 p.m. At 3 p.m. zvinoyera zvakafumuka zvisingataurike pajekerere. Tinoda kuziva kuti muchikristu tinofunga kuti kudii pamusoro pazvo. Come and listen to what Pastor Kachairo and team have to say and be engaged at 1500 hours. And what a day it has been at 1600 hours. We wrap it up with a power-filled health message on health matters at 1600 hours with Dr. Aleisa Kambiriri, a healthy mind, a healthy body, a healthy soul for the working of the Holy Spirit for the wholesome being and the glory of the soon-coming Savior. Here at Blufffield Platform, what we seek is to give you a timeless word for a time such as this. Stay blessed. He's still God in the valley, God on the mountain. I'm what he wears, jeans we lay on ya.